zvinhu zvacho hazvichatombonzwisisiki zvakuitika muZANU-PF. Notaka kuona kuti Mthuli Ncube aiwa okandira Emmerson Mnangagwa nyoka mhenyu achiti aiwa plan yestructured currency kana kuti the zig currency yanga isiri plan yangu asi yanga iri plan yaEmmerson Mnangagwa. Aiwa vanhu havachanzwisisi manje. Noti wakambounzwa futi panyepo amushaya vanhu achiti mukaramba zig maramba plan yethe World Bank haizi plan yangu, initiative yatakapiwa neWorld Bank. Sandapinda mashoko ataugwa naMthuli Ncube notibva wasubscribe wolike utina on the bell icon. Noti anoyatsara mashoko ekuti makore maviri adarika President Mnangagwa vakandiudza segurukota rezvemari kuti tiise parutivi chikamu che50% chemari yatiri kuwana kubva kubazi rezvemigodhi uye inofanira kubhadharwa panyama. Vachiendera mberi vanoti saka tave nemakore maviri tiri muchirongwa ichi uye nemusi wa5 kubvumbi gore rino takakwanisa kuunza mari itsva yemunyika yezig iyo inotsikirwa nemidziyo yegold. Profesa Mthuli Ncube vakadaro pamusangano weZANU-PF Provincial Coordinating Committee muBulawayo nezuro. Ndo mashoko akataura Mthuli Ncube achiti aiwa iyi yanga iri initiative yaED Mnangagwa nekuti akatiti aiwa pamari yese atinowana inobva aiwa kumaminerals kana kuti kumigodhi kana kuti kugoridhe tofanira kubvisa 50% inova iyo iri ichava currency ichabeka up the new currency the zig. Ndo mashoko ataugwa naMthuli Ncube akati aiwa haitsombokana plan yangu saka namuchinimbopotera musapopotera inini iplan yandakaudzwa napresident vaED Mnangagwa. Sachimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa pekunakurirana nyoka mhenyu kwakuitika pana pamuZANU-PF. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu musakano subscribe kulike chinotina on the bell icon.